Panguva ine vanhu vachizvibvunza vachiti, will Chiwenga make it after Valerio has joined the presidium as Mohadi's replacement? Hazviperi boshe. Panguva ine vanhu havasi kunyatsa kunzwisisa kuti zvizvi zviri kuda kuitika. Vanhu vanyatsoziva kuti mwedzi uri kutevera ZDF commander Philip Valerio Sivanda ari kuritaya kune zvemauto, but panguva ino nekunyarara kwazvakaitiwa nemahandover takeover ari kuitika in the background haazonyatso kuexposewa achikuda pachena. Vanhu panguva ino vari kuzvibvunza kuti what is the president planning? Valerio Sivanda achanoreplacer Kembo Mohadi here kana achingazomureplacer general vachazozvikwanisa here? Saka pena mashuku kuda nyoka panguva ino ndobva subscribe or like on the bell icon. Zimu aino achibvunza this question. Tipe nama comments just to mention a few. Tinoona kuti mwe anopinda nyora achiti not possible. There are other heavyweights in Madibleland more senior to him, obviously, are in that position. Wanopinda vachiti power is never given, power is taken. Wanopinda vachiti that is the end of Valerio Sivanda. Wanopinda vachiti where did you get that? Wanopinda vachiti Valerio is quite a professional, internationally decorated soldier and he plays his cards very well. He is the very man who saved his comrade in arms, General Chiwenga. These two might be very close to each other. It's too early to debate this, especially on civilian background. Wanopinda vachiti that man is a professional excellence better than Chiwenga. Wanopinda vachiti iro isoja rinosvika kure. Mashoko ari kuda panguva ino achinyorwa panguva ino nevanhu pamusoro penhau yabvunzwa ichinzi will Chiwenga make it after Valerio Sivanda has joined the presidium, kuti kuri kunzi Valerio Sivanda auya akareplacer VP Kembo Mohadi, Chiwenga anozokwanisa here aiwa kuoutsta zvigananda. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu vachibvunza. It's not like kuti there is a headline yabuda ichiti Valerio Sivanda is going to replace Kembo Mohadi, but people are assuming that's because they know mapower plays are kuti kambe rino pari ZANU-PF ari kutoshamisa vanongomuka vakaisa zvavanoda kuisa just because they have got the power. Imbotidze mafungiro enyu from kwamuri kuonera motiudza kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, achita mabell icon.